Majokes atinoita pagrupu panapa haana kumira zvakanaka. Ini ndandichiita majokes na Rumbi Bwanya. But tazosvika pakuti matarura atinotichiita aya so far tabatwa nemurume wake. Ndabatwa nemurume wake tichitaura tose. Ndatouya kuzomuona. Saka ndopati izvo. Ndasenda message kuna Rumbi nchite achiite zvemujolo. Ndobva vamuti kuda kuda kuzoti vati kuchishwa kunotanga maita sei? Akati hanzi ndichiri ndakarara ndikati tosvika tichigeza. Ndobva vazoita sei? Ndobva vabva kumugare piwe? Ndogara kuChitungwiza. Ndobva vabva kwakutravhela kwakuya kupi zviri kupi? Ndiri Glen. Inguva iyi zvezvi? 29:09. Wauya kuzoitei kuGlen? Ndanchida kuona Rumbi. Ndobva vazodii? Tasangana nemurume wake. Very good. Chisenda.